Mnanga kwa Pasha. Pasha ZANU-PF Pasha. Pasha dictatorship Pasha. Chamisa oye. Baita basa organizer negweta redu. My citizens, thank you very much. Kuya kwa maita in solidarity. Isu our struggle oilwa nenya solidarity. Tinomira pamechede nema citizens edu akasungwa. Hatibvunduki ZANU-PF inoziva. Havana kuina sarudzo, havadiwi nevanhu. Chavanoziva kuchera. Vari kuziva. Message yangu yekupedzisira to ZANU-PF and all the headmasters of chaos. Musaprovoka vanhu. Nekuti kana tazodecide to invoke section 59 of the Zimbabwean constitution, toshandisa the streets as a point of entry to reject our displacement. Saka zivai vanhu vezanu kuti isu were peaceful people. Asi don't provoke us, don't provoke the people of Zimbabwe. Maita basi.